Give me some more of the ganja. This is for Chivayo. Let me give some to Manangagwa. Let me give some to Manangagwa. Chivayo was burning the mind. Real conversations, unfiltered perspectives. Ndo dingindira ratiri kufamba naro pa DJ Holy Unfiltered. Advocate Nelson Chamisa zvamanje vavhura Hombe, vazarura huru, ndo yandauya nayo panapa kuti ndikuudzei, ndikuratidzei kuti hanzi pane zviri kubikwa, ende nyange zvikaita sei nasei hatisi kudzokera kumashure. Ndoda kuti panopera video rino iri wozoisa comment mucomment section, wotaura mafungiro ako kuti unozvoonawo sei, unofunga sei, zvakamira sei. Ma1 zvekutodaro anditika. My name is DJ Holy. The name of the platform is DJ Holy Unfiltered Podcast, where we discuss issues that are affecting us as Zimbabweans. Tinombobata ku politics, tobata kuchitendero, tobata kuchivanhu, kwese tinenge tiriko. We are still rebranding and we are bringing in ma programs manyama ekuti muchange muchinakirwa nawo. Saka kana unga usati wasubscribe, please do so, nekuti unorasikirwa nezvirongwa zvakafanana nezvino izvi handitika. Without wasting much of your time, ndoda kukuratidzai a post yaiswa na Advocate Nelson Chamisa vachitaura ivo kuti the new ways, new strategies, new tactics, new voices, and new faces, a whole new citizens movement and a new citizens government, the new fresh start. Ndo mashoko ataurwa na Advocate Nelson Chamisa aya. Sezvamunoziva kuti vanhu vaneka kudhauta, vaneka kusatenderana nezviri kuitwa na Advocate Nelson Chamisa, vaneka kusawirirana nazvo. Kuti hanzi koimimi makamboti zvakati gore riye paye sei, kosei mazochinja, makamboti zvakati mukati zvakati, kosei zvazochinja. Vanhu havasi kufara, ende vanhu vari kutarisira mukana wekuti vawane kubvunza Advocate Nelson Chamisa. Sezvamunoziva Advocate Nelson Chamisa munhu wevanhu, munhu anomira nevanhu nguva zhinji. Ndoziva vakawanda vanotanga kutaura mucomment section kuti kosei akambosiya politics, kosei akasiya 2 million voters, sekosei akadai. Aiwa, munhu wevanhu. Kana ndichiti munhu wevanhu, munhu anotopindura ma-comments mucomment section sezvatinongoita chi pa-platform panapa handitika. So under that post pazouya this comment yabva kuna Tana zvikanzi, interesting, the bill has passed, President ED is soon to sign it and make it official. So are you creating a movement to fight in 2031 elections? Mubvunzo muhombo zvikanzi, or you are just buying time? What is your position? Because neutral is not an option anymore. Hanzi hazvichada kumira izvi, hazvichada kunyutura izvi. Tiudzei plan yacho kuti iri kufamba sei. Movement yamuri kutaura kuti iri kuuya yevanhu, chapwititi chakamira sei? Ndechekuzofaita ma-elections muna 2031 here kana kuti zviri kufamba sei? Tiudzei. Hamusi muri kushandiswa neZANU-PF here kuti mungotenga nguva? Toda kuziva. Advocate Nelson Chamisa vakati ndo ma-questions andinogara ndichida kupindura aya nguva dzese, but sometimes ndinozongoshaya mukana nekuti anouya akawandisa ende mamwe acho anouya achiita sema-attacks. Zvikanzi na Advocate Nelson Chamisa, hamutizive mushe, hamutizive mushe, hamutipiwe bhoo, hamutipiwe bhoo, havatipedze.
hamutizive mushe, hamutipiwe bho, havatipedze. Ndo mbinduro yauya kubva kuna Advocate Nelson Chamisa iyi. Conversation yacho yaramba ichienderera mberi. Pazoita kuchinjana kwemashoko kwakasiyana-siyana. Kune varoda kuzonzwa zvizere kana kuona zvizere, makasununguka kuenda zvenyu kunoona chii paX account yaAdvocate Nelson Chamisa. But ndiroda kuti titaure nyaya iyi kuti hanzi pane chitsva chiri kugadzirwa, pane chapwititi chiri kuuya. Munoionawo sei nyaya iyi? Ende toda kuti tionesane futi nekuti ndambotaura kuti chinhu chiri kutiuraya semaZimbabwenzi inyaya yekusaudzana chokwadi. Ngatingotaurirana chokwadi tobudirana banga. Does it mean kuti Advocate Nelson Chamisa vakasa create something Zimbabwean politics in terms of opposition yadhakwa? Ndo zvazviri kureva here? Ko pa 2 years 3 years dzakamboti naAdvocate Nelson Chamisa ndasiya politics, pakashaya here umwe akamuka achimira achitaura kuti aiwa rega tisiye mukomana ambozorora achitura befu achiita yaari kuita, isusu ngatitange nechinhu chedu icho maZimbabwenzi ngatimhanyei nacho. Mubvunzo uyu ndiri kubvunza, toda kuti tionesane. Ndosaka tiri kufamba nedingindira rekuti real conversations, unfiltered perspectives. Ukada kuuya uchitaura zvaunoda kutaura wakasununguka kundibata panhamba dzangu dziri pascreen. Ukada kusenda mavoice notes wakasununguka kusenda panhamba dziri pascreen idzo. Ngatingoregedzai kutukana, ngatingoregedzanai kushorana zvisina direction, but tikuda kuti tionesane, tiise mafacts patable. Tinowina here sevana veZimbabwe nemamiriro akaita zvinhu izvi? Tingakwanise kuisa ruvimbo rwedu here muna Advocate Nelson Chamisa sezvo vakutaura kuti taakudzoka nechinhu chevanhu, taakudzoka nehurumende yevanhu? Tingakwanise here sevana veZimbabwe? Real conversations, unfiltered perspectives. Ngatitumirei mavoice note edu panhamba dziri pascreen idzo paWhatsApp at any time. Ndikaona voice note raunenge watumira riine musoro, riri worth kuti rinzwikwe nevanhu, ndinoriisa paplatform. Ukataura uchituka zvinyadzi, uchitaura uchinyomba vanhu, uchitaura zvisiri izvo, unfortunately hatikwanise kubroadcasta zvinhu zvakaita sei zvakadaro. Tinoda maconversations anovaka, tinoda maconversations anotisimudzira sevana veZimbabwe. Ndo nyaya yanga ndauya nayo kuti ndikuratidzei hombe yavhurwa naAdvocate Nelson Chamisa kunzi pane chihombe chiri kuuya, but chinhu ichi hachisi changu, chinhu chevanhu. As for me, DJ Holly, and the rest of the crew behind the scenes, it's bye for now. Let's meet in the next video.